Boss Dollar. Young killer. Artcase Entertainment. Ulikushanda iwe tinenge tichitarise papo pawakamira iwe tinenge tichiona ipapo. Ulikuona here kana kuti kukura kwemaziso? Ulikugona here kana kuti udaunzi uriko? Ulikuona here kana kuti kukura kwemaziso? Ulikugona here kana kuti udaunzi uriko? Pane zvimwe zvacho mambo zvinongoda kuziva, rimwe basa racho mambo rinongoda kuona. Zvimwe zvacho zvakaoma unongobvunza usati waita, usangomhanya ramangwana uchazonyara. Uri kuona here kana kuti kukura kwemaziso? Uri kugona here kana kuti udaunzi uriko? Uri kuona here kana kuti kukura kwemaziso? Uri kugona here kana kuti udaunzi uriko? Usade kutsvaga kudyiwa unozoti ndiri kuvengwa, vanhu vari kuzondisiya ndiwe uri kusiya. Uri kushanda iwe tinenge tichitarise papo pawakamira iwe tinenge tichiona ipapo. Uri kuona here kana kuti kukura kwemaziso? Uri kugona here kana kuti udaunzi uriko? Uri kuona here kana kuti kukura kwemaziso? Uri kugona here kana kuti udaunzi uriko? Artcase Pane Entertainment. zvimwe zvacho mambo zvinongoda kuziva, rimwe basa racho mambo rinongoda kuona. Zvimwe zvacho zvakaoma unongobvunza usati waita, usangomhanya ramangwana uchazonyara. Uri kuona here kana kuti kukura kwemaziso? Uri kugona here kana kuti udaunzi uriko? Uri kuona here kana kuti kukura kwemaziso? Uri kugona here kana kuti udaunzi uriko? Usade kutsvaga kudyiwa unozoti ndiri kuvengwa, vanhu vari kuzondisiya ndiwe uri kusiya. Uri kushanda iwe tinenge tichitarise papo